Right. Isusu tunaitwa baba na maisem. Tinona Mataku Christ with Us Church. We are here at Bedside Gardens to give a testimony of what God has done to us. As a family, same family, Kaloja for more than 22 years, yes. With the difficulties, the Badrama rentals. Zagatuomira. Kutaura chokwadi zvakatuomera rent yainetsa kubhadhara until 2016 ndo patakapuwa notice na landlord wataigara naye to the extent yekutoti kira madoors ekuti musadzoke pano. Yes. And it was an Easter conference that moment. Takaenda kuchurch, and kuchurch it happened that Mr. Sam in the time of giving, vanga vaine $10, ya vanga inayo $10 in his pocket, and it was time for giving, and he gave his tithe of $10. So what happened is that God spoke to the man of God, Prophet Guy. That moment we were blessed in his tent, 200 square meters in Unity O. So right now we are staying there since 2016 up to now. We are there. It's now 7 years, Tichigareko, and no more accommodation problems. That's what God did for us. Yes. We were so grateful what the Lord has done in our lives. Takatanga was mining in 2010. But I tell you, until that time I told na madam, atina kuana mari kuti titenge stand. We had everything mine. But I didn't want to take even a pair of shoes. Atina. Until the man of God said, Baba, you're wasting your time kumain. Basarenyo aris kumain. Basarenyo remember amari. Then time you 2016. That's the time I decided to know that kuchenda kupi. Kuimba amari sivyo tauro na munu amari. Because he declared it. Kuti mkatenderera yenyu kwesu kwa mrukenda. But akusiriko kunopondotsi yenyu. You know what I'm saying when we talk about mining? Tukutara zve gold rine value. So tikana uchibataka, you drive whatever car you want. But in this scenario, takauya kuimba mwadu fatadzoka 2016 ataurwa. Ndo pataka pachi chegumi chedu. From that time, that's the time we were blessed until now. Until the man of God declared it, kuti mwari vachakuitira zvakanaka. Yes. Iko zvinezvi, I mean, we are so grateful. We were not like this. Yes. All right. Mukatsanangurira zvizere kuti stand iyi makaiwana chirudzi nazotsanangurira kana makaipiwa kana kuti makatenga nemari shoma nazojekesa ipapo. Thank you, man. Thank you so much. I remember vividly this day. $10 was in my pocket, the last money, even though takatakirwa kumba door. But the fact kuti takirwa atina kuda kugara kumba takatotora ati you can look it up. Isai blocker isitakumbenda kuchurch kana mchida motimirira. Taenda kuchurch. You know what happened? Ndakatora $10 ava vana kutomboziva kuti ndine mari. Ndikati no ndakuendesa tichingoti gare pachair. Ndakuendesa mari iyaya sechegumi changu. Automatically time iyoyo Mwari ndopa wakataura nemunhu waMwari. Zvikanzi I'm going to bless you with a stand. That particular moment and everything turned for our betterment. Yes. So $10 iyoyo ndiyakaita kuti Mwari vataure nemunhu waMwari. So faithfully zvinhu zvikabva pamoyo. Say tangatisina, we were so desperate. 22 years, I tell you. Ipapo takafaswa nezvikwereti kudai so. Right, kusvikira munhu waMwari va declare kuti no, Mwari vanditi ndikupe stand. Yes, we were given a stand for free. Yes, so it's more like stand. Imagine $10 you take a stand for 4,500. Proportional as pindiran. All right, murukuti mimi after prophet after mabvisa chegumi mimi che $10. Yes. Prophet vakavazokupa stand. Yes. All right. Yes, tichingopa vakati Mwari vataura neni. Yes. God said I should bless you with this. Okay. Yes. So ipapo takabva tadzidza kuti zvinokosha zvinhu zvikabva pasi pemoyo uchipa kuna Mwari. Mwari vanovhura madoors negiving. All right. Saka makatovaka here. Takatovaka pekugara for now. Tiri kuti we are in the process. A temporary structure kuti tisanogara from 2016. Because it was hell nyaya yekurocha. Tine vana vakati one day zvinhu zvinonetsa.